Tona sister ya Madam Boss, if Dr. Fungai Mutisi vashitaura vachiti, video, pictures, or what, taira anugara pamba pangwa, ndimu bvise nekuti pane vabuditsa video. Ndinotofona ndoti mavhara mawindo here, changamire is peaceful. This is sister ya Madam Boss vachitaura. Ndokuona vanhu vachitaura pamusoro pamofela vachiti, iwe ngoni hanzi na Fungai iwe ndionga tobuda mba imomo. Taira anapo pekugara panoti Fungai. Kana wasvotwa famba famba rombere murume rajaira kuchengetwa. Either kaura or not, you don't have a choice. Fungai put some respect on Mofu. Was it necessary? Urukuto faraka bisira nekuti uri pfambire federation. Kuita kuyanika Mofu urume weze panze. Munhu akaita kuti Taira ave brand yaari nasi. Mai nyoka hei, kuita kunge kuda Taira iko kuri kumunanaira. Musati itre noizi, Taira ari kutenga zvese nekuvaka imba garei pasi. Ii, saka Madam Boss vasati vane paonda dzidza ndichada zvekupiwa pressure. Ndokuona Dr. Fungai Mutisi achipindura zvataurwa vachiti. Wakazungaira unoita pressure nezvinhu zvaunofanira kuziva. Having a house is a basic need. Taira is building a house. But zvaiye zvino ari kumbotenga asisi vake, sunhu anenge apedza kubhadhara. Ndokuona vanhu vachibvunza vachiti, saka zvekuti Taira anogara pamba pako zvinenesu, zvizive wega mwoyo mako kwete kuudza vanhu. Auvake munhu iwe Fungai, aushanire mwana wamai vako uchidaro, shit happens. Vanhu vanongoda kupiwa information yese, zvomoudzwa moti nekushanda kwaanoita kuyanga tadze kuvaka kana Joe yakatozvitaura kuti Taira akuvaka wani. She wanted to make sure kuti atiudza kuti imba yake iri kugara Taira, zvekuti ari kuvakira to drama, Dr. Wekupenga. Zvimwe zvaanotaura it's not necessary kunga ari kuwanzira sister yake kabisira, zvakaoma. Apindura ake mukoma, but what's that about Taira buying imba yasizi, nema dzisiri necessary, dai atonyarira aita basa. Uyu amoti changamire yo, aimbotiudzireiko zvekumba kwavo, changamire vanongodhomoka last time vakamboti Taira anopenga. Kwaye changamira bvunzwa nani kuti imba ndiani, kungoda kushamisira zvisina basa, zvakaoma secret dzacho dziri ipi manje. Muchazvirega zvekugara kudzimba dzevanhu muchifunga kuti kudiwa imi muchishandiswa. Changamire chikwekwe hacho, she does more harm to Taira's brand than helping it. Zvimwe zvinhu asi necessary. And it's not every comment that deserves a reply.